Mushure mekunge vaona kuti vanhu vari kuomesa musoro, vanhu havasi kuda kunzwisisa tsanangudzo dzavo, Sekuru Dziva vakave nezano ka rekusheedza mhepo yemumusha kuti ipande iyo yega matare. Kazuwai kazuwai mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi raarimwe zuva tichiri kamunzvimbo yePfunyanguwo kuMount Darwin. Mumhuri iri kunetsekana nendufu dzisinganzwisisike uyezve vanhu vemo vacho kuisa musoro pamwe chete kunenge kuri kutonetsa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Bata wangu. Ngatimbochirai. Tichingamidze nyika Auya. Hai! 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 Ah, zvino manje muno maita vanhukadzi kumachira wacho vari kupa yavakapisa vatina najira vanhu hapana najira iriko ese mbonyarara chipinzivi kwakadi kunobviwa Onai mhuri dzatambura saka takudanai. Ako tingadini naye Zawira. Ndozvitoripo izvozvo. Ari panyiko kabezo. Kabezo. Hey, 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 hey. Hey. Kabezo. Ana kambezo here apa? Vanotsvaga fuku vari kuya naro rekufukidza asekuru. Ita vakasike. Kambezo, Vachikuashidza vari kuuya vari munzira. kambezo ana kambezo ndo eka ndo zvatikutaura ka vamwe kutaura kati vakufunza kuti kambezo kucheresa pakuita kambezo ndao Zvechera kambezo uri pari. Iri painzeve. Yabatirunga vamboenda vanogara uko. Auye zvinya. Uri bwino. Mazvishoma. Vadika kutambudzika. Inini ndimuchaziva. Mwarongere varume nevana venyu. Ziva. Sahwira. Ndati kunyepa padoko. Aiwa ndiro. Kwene tine madzimwa. Ngongo. Hanzi mhuri dzine matambudziko ndizvo here? Uda kukunyepa kuti ukange nemacheche ako. Watumbura macheche. Vasina vaita madzungu mukati mebango. Ngongo. Wopfembera pachipfumi newe. Ngongo. Wakunyepa nyika kuti aa bambo. Ona zvinhu zvatiri kuona. Wodana mwoyo mafupi newe. Ukanga uchireketa kuti aa ini ndikange zvandinyangarira ndikatora mushochano wava ndichiupisa. Hakuna chaunobata chiiko. Chibwana. Mutoro mbuzi. Nzeve shoma. Pana anezonzwa mutoro wacho mbuzi mutofanira kumutambo changu. Mandidani nenyika usika kunokureketa neni. Dzese Ndiro dziri padhuze apa. dzese dziri Ndikati pane munhu anonyatsonzwa chinhu chenyu mondiregera ipapo. Ndini vanhu tatoona ndikatozvi vasina mvura wazwa. Kusimba kwakazukuru Iri pasekuru kutambudzika chete. Kusimba pachipfupi. Kushupika chete asekuru, muri kutambudzika muri nasekuru. Eya. Eh, Ndakubvunzani. Ndikatini kana ari bambo ndiwe bambo watumbura majeche yako. Nhasi kwaita madzudzo. Majeche auya kwauri. Yokunyepa kuti ai bambo uda zvatinoona izvi izvi izvi. Aiwa titikarei. Vamwe ano tinotozvida ba. Maenda mazviswa. Chiketuka iwo maenda kuye. Imogarira machende. Chiiko. na inometa ipapa Vanhu vacho vatazonyatsoturikira sekuru. Kacheche kangu kari paiko. ziva sekuru Vandiripo sekuru. Ndinodzidza zvinotambudza ndo zvinoita kuti tsaure nokuti chandakaona inini chakandirwadza. Anhasi uno ndiri kugara musango. Eh. Kwanzi nasekuru, kana wabereka mhuri yako nhasi uno iwe ukataura kuti hanzi ndinokupwanyira mukombe unovava chii zvinorevei? Mukange mafamba maenda kwamunoenda mobata zvamunenge mabata modzoka mongogara zvinorevei? Ai! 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 Ini ndotambiwa baba sina ndotambiwa baba matozvi pasina mvura wazwa. Hanzi nasekuru handitambiwe naye nemadhaga pasina mvura. Kana uchitamba neni tamba neni pane mvura. Rega ndikunyepei. Kazuva katitei ako. Chikomo changu chinondidana. Ndokureketa vada waona teteguru. Handina chandada. Ndinokutandadziranyi ranasi ndaona majeche avo nana vazukubvi wawatumbura mubvinza varikitiana makobvu nematete neniwo home unosudzumara ndikuiswa matuzvi ah, ndaona kuti ndaenda kumachira machena ya eh. unonditora ndokutora nzanga dzangu kumunda kwachamuna kuziva kwechikomo chache pane zibakurira papa ndopaanosvinga ipapo panoita kunoita makore mangasi Ah. Matatu. Waenda kumahirihiri echaya akati nomwe ati ndinyitopisa vanoona tsanga dzake dzisina kana zvani dzaita dziri popopo adowocha ndikati a ah, iwe hauna mutata uko Ndo ndikange ndiri ipopo ndinozoku ndinokonewa ndiri pane zviri kuitika baba vane makwetsi avo vari kuuya vachitanangira nyamusoro ari muna mukati mobango ari boni munomunzwawo varumbwana imi munochakaira hukumazvezvirei ndati mudapomuuswa uye musuwo ari muno mukati mebango ari kudzudza nyanenda akanga abva pano oenda mukati mebango rako oenda kutamba mazwi oenda pano oenda kutamba mazwi munomuswa hanzi kune nyoka irimo inofamba ichitapa mazwi mamunogara Munochekaira mukamutswa uye musoro. Hanzi pamukafamba makazvinzwawo here? Izvozvo. Ko iko kanopwana kanotebwa aka kandiri kuringisa aka ndekaniko? Kano kanopwana kandiri kuringisa kanotebwa kano kanotuzvimbetu. Hanzi pane pane kamunhu kandiri kuona kane ndebvu. Ndekapiko? Ndekani? Pane munhu ari kuonekwa nendebvu asiri munhu chaiye. Hanzi mandidanirei? Pindurai. Ita vanhu vada kuziva asekuru kuti ndiani auta izvozvo. Madanei kuti ndini ndikutya. Asekuru. Kwanzi kuda kuziva kamunhu aka kuti ndekapi havasi kukaziva sekuru. Icho chiringiriro chakunacho mechenyiko. Wait. Chiringiriro chiri mu Girazi, pakutaura nyaya yegirazi. Ichanyi. Pana nacho chiringiriro. Hatisi kumuziva Ratiposha asekuru mutiregirira. Muzukuru wepano sekuru. Ehe. Ndo nyaya iri kunetsa. Yaita kuti tiungane. Eh, tamudana sekuru kuti azviite ati kune varipo zvidudzira imwi ndosaka madano awo kuti uye vasekuru Ndizvo zvatiri kuti vasekuru hazvifaniri kuitika izvozvo. Pakuti ndinenge ndikanga ndabuda ba ndinoenda ukandichiringisa kuti vamwe mumanye yokura vandinenge ndaenda vakare vanonyangara vava vane zvikwama zvavo vaakuuya vachikuitira Ndosaka sekuti takusheedzai kuti muchengete tese kuburikidza nehomwe yacho. Ndonyaya iri pano kuti vakaipa vasapinde, tisakurirwe imi muchitivhikira tichiitawo zvakanaka. Ndo dambudziko riri pano. Mukuringisa mambo muchireketa kubvisa kakomwe kaka Anoda ndinosusumara ndiko kari kuita zizvi anoromba. Kwanzi muri kuti homwe iyi Ndiyo yakaromba. Munomubata su. Hanzi makamubata here? Tipinduraneika. Munomubata su kuti ndiye anoromba. Hanzi makamubata here kuti ndiye akaromba? Homwe iyoyi iri kusvikirwa naasekuru. Asekuru rwanzi hatina kuibata. Waona muzukuru? Ee sekuru. Ndakukunyepani. Ee. Kana kuchereketwa kukuitwa pano. Ee. Waberekeswa. Ee. Ukange waberekeswa. Ee. Kuti vanokura vanotadza kuringisa. Ee. Uri muroyi. Hanzi zvinoitika ndezvekuti pane vanoshereketa vanoberekesa tikange tofamba tobata munhu asiririye kuti uyu ndiye iye akaberekeswa. Chikona babo pane Hanzi kunyepa here? Hanzi munonongedza munhu muchiti uyu ndiye asi asiriye akaberekeswa nokuti maprofita nen'anga dzimwe dzinenge dzichisecha hadzizi kusecha zviro kwazvo kunyatsa kutarisisa kuti munhu ndizvo here kuseri uku anenge aberekeswa. Aka kamuchembere ndikuona nezuro ndikuona kachirovera tsiva kuti anondifumura pane ari boni. Hanzi pane muchembere ari kurovera tsiva pasi Chimbuya ari achiti boni chimbuya. Anonzi chimbuya ndianiko? Chimbuya pane anomuzi kuti aendepo. Anomuona kuti enda pani. Matida ndiri. Pakauya muvanhu chete wangu inini ndiakashaya. Kwete ndati anomupa pani munogara murerenyu muchireketa makuti uyu ngaende angari ega su. Hanzi akavapa mvumo kuti aende ndiani? Saka kwakauya vanhu. Aiwa baba. Takaenda tsanangura. Kwakatumwa mutumi. Zvese izvo zvavataura ndizvo. Hanzi akangomuti enda ndiani? Kungoti kuti ndini chete. Akati enda ini ndini ndakati endai. Iye ndo anomiriria munhu akafa. Baba wedu nyakutumbura isu ndo akapa mvumo kuti endai. Waona? Eh. Ndakukunyepani. Macheche waya. Vanobata tukuni tunoutsi. Mazwa. Eh asekuru. Vanobata tukuni tunoutsi. Hanzi vakabata tukuni tunoutsi. Vakabata zvakashata. Tigare zivi. Hanzi vanozviziva. Asekuru. Warega kunyeba. Macheche akaenda. Ukamukuita kundiita. Murume pachake. Asi unorekera ikonyepa piyako. Hanzi makaregera kutiudzawo isu vana kuti uyu ndiye akabata, ndiye anokonzeresa. Vese vana ari pana zviziva. Nyangwe vakazviziva vafamba, hanzi imi maifanira kuzasikidza kuti vanangu zviri kubva apa. Hazviti patakaenda pachirikota Ndizvozvo vakungotaura kuti kufamba kwaita vana vanenge vachibata munhu, imimi maifanira kuzasisa kuti vanangu hoku muri kutsvaga ndizvo zviri kubva apa. Rega ndikunyepa uyu anoreketa chokoto chokoto. Ndinozvinzwa. Hanzi wamunotaura chiyokoto uyu. Wakanga makanga mune vache vadonga vamupe makwati. Hanzi panga pane vake vakanga apa mishonga. Makwati. Mari. Vape makwati usate neguru. Tinoda kuti titsvake pfuma wazwa. Hanzi vakanga apa mari vakati sekuru tinoda kuti titsvage pfuma. Akaona kuti apa pane nyati apa apa apa. Akaona kuti apa pane mombe. Woti ngana ndiye ane zvakati. Woti nhengi ndiye ane zvakati. Achida mombe dzipi? Nyati Idzodzo. Hara wazwa. Hakuna zvinoitwa zvo. Wazwa. Hanzi mazvinzwa here? Hanzi chiyokoto. Anga achitarisa kuti apa pane danga remombe. Wobva wanenge apa mari. Wobva ati apa pane mombe. Iye achida chi mombe idzodzo. Anga achitsvaka pfuma chiyokoto. Kune vanhu vachitarisa kuti uyu uyu uyu. Wopa munhu mari achida kutora chi upfumi hwavo. Ndinoreketa nezvizhinji. Ndadaniona sahwira ndati ndingoita paduku pashoma. Mazwa. Hanzi handitaure zvakawanda nokuti ndadaniwa nasahwira uyu anova ndiye watatsvaga isu. Iye munhu anodaro munotadza kumuswinya here? Vanosuwa pani. Murani munonyepa kuti aiwe. Tinokudeimba. Ndozvinomunoreketa. Ivo ndo asingadi. Asika Zvakabvira kare kuti No, Sawira. kana homwe yacho Sawira. Ndiri pano Sawira. Ndoda kukubvunza ichi padoko. Eya. Ukange jeche rako rauya woriitira madanha wapedza rikange ranomukalanga woti a madanha andokuitira echiti negarava rako unokama nesu. Ha, pakaposheka ipapo. Nokuti haranga ndinofanira kuturikira matare ka. Echitema huni. Chero ari mutorwa, zvanga zvisina kuipa. Ukange wamupa tsvimbo dzomukati mebango renyu zvinoreveiko? Ha, kutadza ikoko. Uye vanozviitirenyi kwazvivanozedzera? Motovabvunza varipo. Mukange maona chinyakusura. Mukange maona bhazi. Chinyakusura chocho mashona chiri kuendako yokuda kuenda unopinda baminya chinyakusura cho. Hanzi mukaona bhazi richienda opposite side kudivi kwamusiri kuenda hamupinde mubhazi ripi iroro, munomirira rinoenda kwamuri kuenda, nokuti iri kuenda kumabvazuva imi muri kuda kuenda kumadokero, rekumabvazuva munosiya moenda nerekumadokero ramuri kuda. Ndipo pane uri kusahwira. Zvino mhwere eish. Notangwa banaye matusi pasina mvura manzwa. Ndikandikunyepeni madzitsi munopwata pwata. Mazwa munogarira masvada avanogarira matinji. Mazwa ndinoda kutamba naye mazwa. Vaita vana muno asahwira. Muvaregerera. Matuda ndinei? Vanoda kutumburwa asi unoti vana vatambura. Dambudziko vasekuru. Vana vadiki ava sekuru. Tinokumbira vasekuru. Havana chavanoziva. Muchidhukana, kuti ungana ungana. Ndiri kureketsa posi pane chiringiriro chiri mumubango mudzinza renyumo. Hanzi mune girazi ririmo Piri mudzinza. pane zinyanga. Mune nyanga. Pane Muno usanga mumusha. hwandikuona uhu. Unotorikwa ngwani bana nosingirwa kwa bano muzimu. Ngwani kwa usanga huri mubango muno munotosuzuma. No murumbwana. Usanga ndohwani uhu ndiri kureketsa uhu. Uno unokochekewa pakahokwa apo ngwani usanga uhu. Anosvikira aturika nenge chuma. Usanga uhu ngwani uhu utema uhu. Ani chuma ndechani. Ndipeyi. Imi mukutasa kupira musi kuona. Hanzi chuma ndechani. Usanga uhu ndiri kureketsa uhu. Changa chiripo makuseni apa. Eh, eh. Wai. Changa chiripo hanzi ndechani. Chuma icho ndechani. Bvunze yasekuru atiudze. Asekuru vari kuti hatizive kuti chuma icho ndechani. Inde sekuru. Aiwa ndinonzira asahwira. Achapedza matara asakadana imi kuti muonese mhwere dzenyu asekuru Dzizive. dzizive nekuti kupokana kwacho kuripo pakati pedu. Anomuziva zita ravo here asekuru apa? Zita rasekuru munoriziva here? Wekupi mafara wacho? Kana singarasike pakapedzisira kutamba sekuru panapa kuti asekuru hameno kuti zvii zvakaitika, ini ndii ndaitumiwa nehomwe ndichienda kudana vaitamba naasekuru, saka Zita rasekuru. Zita chete. Pasekuru pavakapedzisira vakati ndine gogo. Asi gomo here? Chete. Kwete mudhorondo. Sekuru wauyu wazwa Mafara. charosa vakenepaupwana. Asekuru ndozvababa vangu anonzi Mafara. Handiti acharosa. Sekuru wache uyu. Manzwa. Wazwa? Ndoda kukunyepani kana muchitamba matuzu pasina kuwa. Gomo. Ndivasekuru akazvizvara yani inini. Ndiye padoko pacho. Makabata. Mafara waberekwa nabango mazwa bango waberekwa nagomo gomo waberekwa nadzisi munozviziva izvozvo Vana sekuru ngana azvizivawo. nhasi gomo waida kudaidza zita ratsano wacheuyu rakushepa unenge ndikambezo mazwa reketa kuti chichoni chichoni ndokuchona naro ini raishe ndikambezo mazwa Asekuru venyu atozvara inini. Handiti ka? Rokuita chichoni ndirokubasa. bvala Zvino rawo ndikambezo. bvala Mapanzwisisa? Kubanzwa. Zvinoita be zvinoita vadike zvamunogolokerana mukanomatora mukatora kasango gwenzi gwenzi nenorapa tozvidaba mukaita chipwano haanini matosorana matswa. Bata bata kuti mugodho unorapa hazvizi manyepa ipapo. Kuenda kutora mupukuru hanzi unorapa, hanzi manyepa, nditambiwe neni, hazvizi rizvo, ndizvo zvasekuru. Kana kuwana kusina mukukura zvinosvikawo kuti a ndo zvatinoita mukati modzidzisa hapana bala. Hanzi kana pane vanoita sanyamukukura kutakura mashoko epano uchiendesa uko, hazvidiwi, hameno zvako. Kana machirekodha rekodha. Izvozvo ndo zvinoitika. Kwanzi ukaita nyamukukura anopusha Ona, mashure. Ndida kukunyepani ine kukaranga zvamunozoti atatora vakaranga tinobeta tupishima kwa ndinoreketa bezvini zvekutataura zoti zvakati kana muchizopunza chikomo chamupunzani ndati tukaranga twamunotora muchita mati pwatakolapa tinobata tupishi. Vakazi vatakatora vamwe vacho inhubu, vakadzi vatakaroora vamwe vacho inhubu. Bikira tokoroshi. Muri kubikira kupi kuchinyiko? Ndakuenda ndadasida kusvika. Musati maenda, asawira pamwe pano vanoda kubvunzawo kamashoko mairi matoda kubatsirwawo mama vangu vatungurawo musati maenda vasazorwadziwa kutokumbira ane vana vari kutambura ava, vana vari kutubika. Kamukasekuru kuti pasina sahwira uyu hapana izviita izvi. Tototenda sahwira uyu atati muuye. Saka sekuru, tinokumbira mubatsire hwere dzenyu dzachema chema dzatambura. Notipwatakwata akangaona kuti akakandoka ndiri kudaka wakaisa jangwa unotomwe hai ndinoputsani ndinodini waberekese wako ukange uta ndakenda ndotsvakawo zvinondibatsira wapiwa jangwa pakare zvawashandira hapana nandi. Ndizvo zvasekuru, ndizvo vari kuchema kuti zvigadziriswe. Pamusoro, ndauziva kuti izvozvo kubva kupi, ndiani kuzvikonzeresa kuti tabata zvatinobata asi kuoneka ndiani? Bvunze ndiri ariponyi ndalekatabata. Nyama uzwa. Wataua. Zvataurwa kudhara. Kudhara munhu wacho. Ndasaririra. Chimwe chandabvunza sekuru, musha mune mudzimu mungani? Tumwe tupondiwa. Oh. Tumwe tupondiwa vamunoputsa vaeka vanouya voka. Mapanzwa. Tumwe tupondiwa. Mazwa. Kumashure kune zvakaitika zvirimo musha muno. Ndosaka tabvunza. Ukange unge ini kuuya kwandinoita uyu. Pamusoro wakabuda mudzimu uchienda zvochose ende tupondiwa togona kupindawo futi imomo mapanzwisi. Azvekumasoro nazvo. Pamusoro asekuru. Akupedwa mudanya namwewa. Akupedwa mudanyi tasaya kudziwa kuti mwe muda kupedwayo akupedwa mudanyi. Waona, ndakukunyepani. Mukange maitanye mushucha wenyu wamunoita zvasara zvokuzisa boni. Zvipinduranyi, mandidanenyi. Hapana zvatinoziva baisi. Vati zvakasiya mukuzita boni. Hapana zvatinoziva baisi kuti zve zvichienda kupi. Oh, vamunoita chino chinhu zvinoenda boni. Zvinosara. Hanzi zvakasara pamushunje zvakaiswa kupi? Ende zvinoiswa kupi? Zvakatakurwa, zvakatakurwa. Tikavabvunza Vana ndokufa nizvozvo. Akamuchepera. Akamuchepera. Zvakunyepani. Chino chino chechi. Chino chino chichi. Chino chino chichi. Vakurera tsiva pasi kuti munhu anotoenda chete. Chinyiko? Chinyiko? Zvikange zvasara ipani meme dzije manzwa. Kana zvasara ipai mbudzi. Bala. Kwete kuti hanzi munhu atitakurire aende nazvo akaenda ku ndozvokonzeresa tosara tichingomarana. Tikatovabvunza Pane nyamusotsa musi wacho aripa. kuti mukuenda nazvo kupi Pane tikatovabvunza nyamusotsa sekuru. baba. Anowana anokuwa makwezi anoso anokuwa baba. Mutendeni nanasi timbana newatiri kuda. Muchiberekera. Pamusoro asekuru. Yeah. Koti pamwe pansiku inango yatidaenda kuchenje kule. Anango adapfundura mankhwala awo kuisiyapo mpale. Zvidathandauza shiyani. Usibika ka kuti aleke kumuka ka. Usibisiwe ka. Tinchita mudanyi pamwepo zha kuti umwezha. Timalizire bvuto limwe thangwe tiwandabonereratu peno. Yeah, ndazvizwa. Waona zvinoitiwa. Madana sahura nani? Sahura madana yuyu. Waita kuita kanini mashoma. Vava. Kuti zvareketa pa. Vandini muchifuku. Vachindebeta. Munazuva lolo. Kakoma kako kana baba bamudonge mudongana. Vamwe vachiti heri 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 heri. Nandi. Hakana kunge kanotyo heri heri ko baba. Kakazosumuka kakukureketerai kuti zvamureketa izvizvi zvakanyisa hunanito. Hana kunya mai. Zvakataurwa. Kosvino. Eh. Uyo vaiti heri heri vanorekenyi kuzviita. Chibwono. Hazvigone. Ini ndiri nyamusoro mukuru mazwa. Unotamba neni kana ndikakunyepa kuti ndakada ukoko. Usango kuti usangana kwakareko. Ndinokutsenga. Hanzi ndiri mhondoro. Mazwa. Kana ndikakuti enda unosangana neni ndinokudya. Ndikatamba neni pasina matuzu pasina mvura. Ndinouya baba zvinoita vamwe zvinhu. Kupfa kwatinoita tinokunyepa ini. Naiva vakadzi muchibhanga kuzviziva ba. Nhasi ndapfa. Ndinonyepa chikaranga changu chikuru. Ndikange ndapfa mona gate mondidambura makaremo nomudonzo wangu munoziva mudonzo. Inde. Ndikange vandidambura ndikaenda kwandaishambirako. Unonzi mudonzo mwangato. Manzo. Ndio mudonzo mwangato. Wait. Ndiyo mwangato. Kwete. Tsvimbo chaicho, tsvimbo. Tsvimbo chaicho, kudonzi tsvimbo chaicho. Waenda koko, handina vhovha, handoniga, handakuigwa muchirungu. Ndegwa mako, mazwa. Vabva koko. Ndinouya. Ndichigika nezvizvi zvangu izvi. Wasvika ko vachizvinzwa vese ndichishamba mvura iyoyo. Ndapedza kushamba, ndotora gata rangu ndikwidibirei. Pamatako parenyu paine dzodo. Ndinoenda pakare, handinga ndinozvafuta. Pamunozoti hakuna nagomo, hakuna nagomo. Idongo rangu iro. Mazwa? Bache, tsano wache uyu. Mambo wache vanondiona. Ndichimunyapa ndinomupa mapfunde. Mwana aripo, hunza aripo. Kwematenzi ndimi ani? Handina kumira. Ndinoramba kumureketera zita rangu. Mazwa? Ndakatamba neni matusi pasina mvura. Tototi munobata batanyi zvenyu. Pamakanga muchiti ndiri mukati mebango muno. Ndauya mbana ndovhovha pa. Hapana. Ndinyape nawe. Ndati mbana ndovhovha pa. Mhuri yako yese kwanun'una wako anovhovha pari. Panga makabata panga hapana. Ko munozviitirenyi? Muchiti au chichikwambo ndachikwambo. Akati pamudzimu hapachisina. Wala. Saka kana ndinyepa kakomwe kutsanda kana kumaheri. Wazvitsa sawira? Aiwa vari munzeve. Asekuru idzi dziri muno ipwere. Hapana chaanoziva. Musati maenda sawira. Mungotiwa saka mafuku enyu zvagadziswa sei pamachira enyu aya? Vanoita. Voenda kubaba kubo. Kuda kutora ivhu. Baba kubo vanotsvina ko. Vakangatora ivhu iro. Kutsvaka sahwira anokona kuzviita. Kutsvaka dzina mamwe mazuva. Kana muchida kuti ndinge ndiri mubango muno kana musingade aiwa. Chikomo changu chinondine baba. Hamuna kwamunoenda kana yaso. Unoona kutambura. Unoona uri kutambudzika ka. Saka mukawaramwa munowaramwira. Muka tukaranga twacho tu. Tinokutanda. Tukanga tatora vakaranga mazuva maviri hakachisina katsumbarume. Tukarangawo zvimbodzizvo zviva kutanda hapana nani. Kwanhasi regai timbogumira pano, chirongwa hachisati chapera. Tiri kuenderera mberi nacho mangwana tigonzwa kuti mhepo yazoronga kuti zvofambiswa sei, nekuti pari zvino ka ndiyo yaakutogadzirisa musha wayo. Andrew Neshamba rikava zita rangu, ngatisanganei muzuva ramangwana tichikupai chimwe chikamu chinotevera. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.